Mutemo wangu handimwe everyday. Alright. Handidi kutongwa nechandinotenga one. Ndizvanditadza kubhema fodya zvokuti ndikashaya chinhu ndotoshaya mufaro. No, ndoda kuva in control. How often pamunofamba nekapi? Ndinomwa it's either once a week or once in 2 weeks, once in 3 weeks. Chandisingangoti chinhu chekuita life yayo kuti ndienda kutonzi handikwanisi kufunctiona kana ndisina kumwa handikwanisi kuridza gitare. It's recreational. Kwete zvekuzoraradza because wandoti munhu kana warembera usagona kusimudza gumbo chii chiri kunakidza ipapo wazvambarara apa warara pasi uri kunakidzwa nei manje ipapo chaunganatsotomana nezuva ndakanakidzwa wangu wakazvambarara pasi chii ona indoda umwe kwaika kuti ndomwa mbichana so ndonzokamuka excitement so ndoregedza kuraradza andondaka excitement udonzoda kupfurira kuti wenombe aiwa aini mai ndopanoshanda maprinciples angu manje ndatoguma ndotonzvinzwa ndega kuti panapa dhakomita yangu yasvika apapo ini handichinji maprinciples mai handichinjiswe nemunhu maprinciples. Men of his word. Yeah, I stick to my principles, whether my principles towards other people or my principles towards myself. Bvunza wapfana wangu ndawazati nhasi handisikumwa nyange rikaunzwa panopamba panoenda maplaces ekuti mafans angu anogonotengera kana 3 mabhodhoro oiswa apo ndowazati same moto handisikumwa chinhu nhasi toshamusa kuti but ndara everybody is drinking. No, that I'm not everybody. Well, it's monosophical. It is what it is. And we say it like it is.